wana yakagara chingondinetsa ine vanhu vachindibvunzawo vachiti iwe chii chakaita kuti Chamisa chezvezvo anyatsoresigna political party yake ye-CCC nekuti inova movement yanga yakura. So panapa mune Zimbabwe ndiri kusangana nenyaya yakanyorwa iri kutenderera tweet yanetsa iyoyo ndategwa kasingapere papapa. So tweet iyi yanga yakanyorwa zvikanzi Chamisa advised them to leave parliament 2 times, but they refused. He advised them not to take 40,000 from a struggling economy, but they took it. He recalled Mafume and he refused. If they only take instructions from ZANU, why should Chamisa stay? Chamisa resigned. Whose fault? If photo rakaiswa MPs, bato re-citizen coalition for change, akambotraya zvese akavaudza kuti musaite zvakati, musazodai, asi hapana aiterera nekuti vanhu havaita zvavo vega. So Chamisa ndobata because kana uri president zvimwe zvaunofanira kunge uchiteererwa nevanhu vako, munoratidza kuti muri kufambirana. Musatore mari yenyika, nyika iri kutotambura, haikona kutora mari ma40,000 vakatora akatora ngatimbosiyana zveparliament zvacho because vane situation iri kuitika zvinhu zvakadai hakuna akateerera, vese vakaramba vari muparliament macho nenyaya yekuda mari amene nenyaya yekuda chichi. Ndo imwe saini yacho inenge ichiratidza kuti unenge wati utengese urochii kana kuti vari kuona kunge mukuru wavo anenge achitaura zvisina sense kana zvisina chichi, but amene power rinongodiwa, power. Asi inini ndakatarisa nyaya yemhuri yeZimbabwe ndo the main reason endaona kuti yakaita kuti mukuru wavo advocate Yesu Chamisa asvike pakusiya basa, because angaona kuti vake vacho vaari kushanda navo vebattle citizen coalition for change havasi kumuteerera, vari kuitawo zvavo kurungirwa mazvake vakati iye ndobva tigenza ndisiyane navo vaitika zvinhu zvavo, iye afambe nevanokwanisa kufambika navo nekuti ivo vanenge vatena against leader wavo, havachiteerere leader, vakuita zvavo vega. Party yahaijekwa asi ivo vanhu vacho vari kuti vake vari kushanda navo vari kuratidza kunge vari kutoshandidzana nehaijeka wacho. Ndo nyaya muri yeZimbabwe mawekere andaiita inini sanyaya yemitizhe. Kana uchingotonga kusvika pana peri first time yako ndakachikukumbirisa kuti usiye wasubscribe, but ndakachikukumbirisa zvekare kuti usakangano kulaika wokomenda uchindiudzawo kuti uri kuionawo sei nyaya iyi nemafungiro nemaonero ako.